Masoya mkasi mkamamka ndauya ndiwa ya amara anja ndisinganonoka aiwa munombononoka munhu wangu ndatombomba tii saka ara vachivakavata topinda nedhore kuseri alright saka pamama uya nechi ndaya negitari ndo gitari racho ndora ndauya naro makatitoaridzira yatuko munovaridzira yatuko hamuna chimwe here chisiri gitari because gitari renyu harisi kunditira vatirotorira aiwa ichi chitoi chamandiunzira ichi ininacho ikeyboard tora yenyu keyboard I think keyboard inoita aiwa gitari hachisipeti shuwa munhu wangu akacharara saka toshandisa dhori kuseri toshandisa dhori kuseri but ndo keyboard yacho aiwa munga uine matoys kubhadhara $100 for matoys aiwa dzokerenyu ndazvinzwa kuti zvinorira matoys ai nditori nawo kumba aya chigitare nditori nacho chikeyboard ndinacho aitoti kuti muri kuya aiwa vhale aiwa hazvisi kutoita aiwa makanganisa gitari ramakataura muna undiratidza makangotaura sevhisi yenyu iri sevhisi yenyu haiti masevhisi enyu haiti zveshu aiwa mungandiunziretoi aiwa ndichindipa aiwa ndipe yangu mari yangu nditsvage umwe imwe ndatoita indrive amona mota aiwa zviti ndipanapa ndongowanofunga ne$20 aiwa ini ndoda mari yangu yakakwana aba ndendokupaiwo 70 nokuti imwe tei ndaita indrive aiwa munogona kundisira henyu maki muchienda unotora mari yangu aiwa izvi aiwa no ndandichidawo zvinhu zviri classic so gitare renyu kuya nematoys shuwa tukuwacho anobudere imbomu no ndipe yangu mari yangu refund ndatenga maruva neandaitawo indrive handizozii zvangu aiwa munogona kusiya henyu maruva asi gitare neizvi zvazvisi kubuda izvozvindambongokuisira yangu paikogezvinaa aiwa mari ndipei ndoda kuti tinotoita imwe plan kaizvezvi handingaspoili dhei rangu nekuda kwemagitare enyu matoyi amauya nawayo ndokuitirai plani aiwa siyai maki motondisira maki yenyu tototi tito aiwa ko makazonditiza ndinokuzivai kupi